Obrigado. Moçambique com Zimbábue estamos a viver bem. Costumamos ir comprar coisas lá no Zimbábue e os que do Zimbábue costumam ir comprar também lá em Moçambique. Estamos a viver bem. Não temos problema. Nós estamos a sair em Moçambique e ajudar as pessoas a sair de Zimbábue para Moçambique. Nós estamos a ajudar a carregar bagagem para ir aonde? Em Zimbábue. kazuwa hii muri Rezimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga kumashure kwangu muri kuona kwese kwamuri kuona kumashure kwangu ya Mozambique. Inini ndakamira pamugano. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Patiri isusu tiri pamugano ukangodzika mugomba imomo muzasi umo wakutoyambuka rwizi gairezi kumhiri kwamuri kuona yato Mozambique. Naizvozvo tangoti aiwa karekedza timbotaura nevagari veMozambique titaure zvakare nevagari vemuZimbabwe tinzwe kuti nyika mbiri idzi dziri kudyidzana sei uyezve kuti tiri kuona vanhu vari kupinda Mozambique vakatakura zvavakatakura tichiona zvakare vanhu vari kubva Mozambique vachipinda muZimbabwe tinzwe kuti zvii zviri kutora nzvimbo. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Asi tikataridza munhau dzimwe zvinoita semaprograms atinoshandisa mukupfuirana mombe nekudii zvinoita asi tinozobudikidza nekuzoshandiswa uiko kunogona kuzoshandisa zvedu zvipfuyo usinyi. Zvimwe zvacho vanonera, zvimwe zvacho ukabatwa waita dambudziko rekuti pfuyo yako shaenda kudya munda iko dambudziko raunosangana naro ihombe hapana chimene chakakurisa hawanziri wamwe kana tsitsiba wakaoma kumanewo. Saka pane kugara tinongogara zvinhu zvakanaka asi dambudziko ndiro iri wagona kushanda navamwe mune zvinhu zvakati nakei pane kautsinyi picha. Tikafamba kuti taenda ikoko ivo vanotungamidza kushandisa mapurisa isusu tikauya kuno katitungamidza kushandisa mapurisa. Ukangoita zvichitomanini ukangofamba usina chitopapa unotosvika kubatwa kutosuka kuti ubvise mari dziye dzechoko mumuzi unozvibvisa nenhau yekuti hawadi kuona munhu wekuZimbabwe akufamba akasununguka semafambiro anoita pakona unogona kufamba akasununguka asi iwo vanoshandisa mukana kuda kushidzirai mutya kazhinji kacho ndiwo maitiro anoita. Ndinoitwa Benchpen ndogara kuno seNyamaropa school ndiri pedyo nerwizi rweGairezi saka
saka tinodyidzana navanhu vekuMozambique vanouya kuno vanoita chikoro chavanodzidza kuno, vana vanodzidza kuno, isusu tinobirawo ikoko tichinogozawo huni dzekubikisa, tinoendesa mombe dzedu dzinogara ikoko. Asi pakudyidzana kwatinoita navo ndekuti ivo kuno kwavanobira zviri free, asi isusu tikada kuti tichiendawo kwavo ikoko vanoda kuti tishungurudza dzimwe nguva nekuti mabira nekupiko kune chitupa here nei muchifamba musina chitupa, ndo vanoda kungotishungurudza. Asi kazhinji dzinonyeterwa nemapurisa eko, asi dziri mhuri dzacho dziri murwizi mudhuze nesu hatinofambidzana zvakanaka, hatina dambudziko remapurisa chete. Muri yeZimbabwe ndofunga maonera mukuita imba yeblue iri kubuda iyi iri papicture yezvinoi zvanzi ishop, itori shop iri muMozambique. Dzimba dzese dzamuri kuona idzi muMozambique. Pakati pedu nedzimba idzodzi pane rwizi Gairezi, ndo inoganhura Zimbabwe neMozambique. Rwizi rwamuri kuona urwo ndo rwizi Gairezi. Ku left kwenyu iZimbabwe, zvichira kuti dzimba dzamuri kuona idzo muno muZimbabwe. Then the other side apa ndo pakavharwa nemiti, misha yatanga tikuratidzai manje. Uchingoyambuka rwizi irworwo ndo rwakaganhura Zimbabwe neMozambique. Ini ndinoitwa Kumbira Isatuku, ndiri mugari wemuno muNyamaropa. Nyamaropa ino bhodha neMozambique, saka takagara kudhuze nekubhodha. Zvakadaro pane kudyidzana kuri pakati peZimbabwe neMozambique, zvinosanganisira vana vechikoro vekuMozambique vanouya kunodzidza kuZimbabwe, ndo kwavanouya kuchikoro. Zvakarewo mashops, chigayo nezvinhu zvakadai sezvipatara vanozviona kuno kuZimbabwe. Tauni ravo kana kuti guta ravo repedyo riri kure ravangadai vachikwanisa kuwana maservices ese avangade, riri kure, nekudaro vanochiuya vachiwana maservices ese kuno kuZimbabwe. Nyamaropa tingangoti takadzidza nevana vakawanda sitiri kwekuMozambique. Panewo zvakare kurorerana kuri pakati vanhu vekuZimbabwe nekuMozambique kuno kubhodha. Zvakadaro patori neukama huripo pakati pavanhu vanogara kuMozambique vamwe vanogara kunoko. Zvakadai sezvitupa, vanhu vekuMozambique vanoshandisa zvitupa zvekuno kubhodha kuno kwese, saka vanhu vekuMozambique vanototaurawo shona yakatsetseka seinongotaura kuno kuNyamaropa muZimbabwe muno. Kutoriwo nezvakare vanhu vekuMozambique uko vatoriwo nedzimwe dzimba, vatori nedzimba kumaguta edu emuno muZimbabwe akafanana naHarare, uye zvakare ndo kwavanowana mabasa. Ko ichokwadi here tanzwa vanhu vachitanzi maZimbabweans kana ari kudivi reMozambique, mapurisa ekuMozambique anonyanya kuharasa maZimbabweans? Ichokwadi zveshuwa. Pane kakuharaswa kanoitwa maZimbabweans nemapurisa ekuMozambique, but iwo vachiuya vachirarama vachiwana maservices avo kuno kuZimbabwe pasina kuharaswa. Tingati vanoharaswa mumaareas api? Vanoharaswa even kana kutauni ravo riri pedyo rinonzi Katandika. Pavanoenda ikoko vanhu vanotobhadhariswa mari kuti vakangoonekwa nemapurisa kune muZimbabwe votobhadhariswa mari. Even kana kungodarika nepabhodha pacho apo usina kana kuvakumbira unoharaswa vakakona vakumiriwa. But zviri kuita zvichiderera bichana nekuti vaoneka kunzwisisawo nekuti maZimbabweans achanga akudzorawo vakaharaswa ukoko vakazouya kuno kuZimbabwe mapurisa vairohwa kana kuharaswawo, saka izvi zvakuita zvichiderera hazvo. Ko ndaona matanda aya patakuonai muchiyambuka napo apa, tingati pane machallenges here? Rwizi rwazara mvura inosvika ikoko here kuti inoramba iri pasi? Gore negore matanda aya anotorwa achienda, saka nekudaro vanochiwirirana. Sezvo vana vekuMozambique vachiuya kuno kuchikoro, panoita kakuwirirana karipo kekuti vanhu vekuMozambique vanotema matanda nekuti ndo kune makomo achine miti yakanyatsokunaka. Vanotema miti iyoyo vodaidzira vekunoku kuZimbabwe vosangana parwizi vochibatsirana kudzorera matanda aya. Ndingangoti gore negore pese panonaya mvura zvakadai semainza, matanda aya anoenda achiriplesiwa. Ndaona mupurisa wekuMozambique, ndofunga kana makwanisa kumuona henyu
achiedza kuridza kodhi. Ndofunga haasi kufara nezviri kuitika, asi kanyaya iripo ndekuti hamusi munyika make mune kamera inosvika kunyika kwake, but iye hatina kuyambuka kuenda kunyika kwake. Ndaona achiratidza kusafara zvikurusa, kuda pamwe anga ari kutimhoresa. Regai tipe mukana vamwe vakuru vatinawo pano tinzwewo zvavanofunga pamusoro peukama hweZimbabwe neMozambique borderline. Vakadi mhuri yeZimbabwe ndoitwa Moses Nyamwanza, ndiri mugari wemuno muNyamaropa. Zvizhinji zvatarwa apa hatichanyatsa kudzokorera. Zveshuwa isusu neMozambique tiri ngori vanhu tiri padhuze nepadhuze. Isusu tinotoenda kukatandika tichienda kunotengawo zvimwe zvinhu zvatinoda. Dambudziko rinozongoitika chete nderekuti ukaitawo munyama uchisangana nemapurisa ikoko usinawo chitupa, unenge wakutogura kuti udai. Asi iwo wakauyawo kunoku, nguva zhinji tinotovabatawo mune zvakanaka, hatimbonyanyi kuharasana. Sekutaurawo kwangoita Mr. Satuku, izvozvi pane kakunzwisisa zvave zvikuita hazvo zvichiita zviri nani. Pamari dzamunonzi munobhadhariswa dzechoko mwedzi kuti wakurosa zvisiri pamutemo chichi inenge yakawanda sei mari? Mari zvinotodhipenda kazhinji. Wani kana uchitanga uchitopinda uku uchienda kana unotenga, pekutanga pacho unotonzi tipe $, US. Kana uchizodzoka uine zvinhu kuti watoya nezvinhu depending kuti quantity yacho yauya nayo, you can pay up to kana $50, $20 uchingoenderanawo nezvinhu zvaunenge wabva nazvo ikoko. Sekuona kwenyu mari inoenda kunyika yeMozambique here kana kuti ndeyawo? Zviri pachena mari ino ndeyawo, because dai ichienda kunyika yeMozambique kana tinoziva kuti munhu kana uchinge wabhadhara chimwe chinhu panofanira kunge patori netsamba yekuratidza kuti wabhadhara receipt. Saka izi mari idzi imari dzavo dzemuhomwe. Nawo futi vanhu vekunoku mombe dzavo zhinji dzinotogara kumakomo ekuMozambique kunotonzi kuRwenze, ndiko kutori nemafuro avo. Uzoitawo nguva dzekuti kana wachida kudzishandisa unongotora dzodzoka, basi nguva zhinji dzinoitogara dziri ikoko dzichichengetwa nevajana vari ikoko. Dzinenge dzayambuka sei? Mune nzira dzinoyambuka nadzo nemurwizi imomo. Kumusoro kunonzi Nyamaropa, panonzi pamujerenje, panotobira nemunhu. Kana apa dzinobira futi apa pamasonga agaire zina Nyarwaga, dzinobira futi. Rwizi haruna makarwe ero? Makarwe arimo, but ane nzvimbo nenzvimbo. Zvakaita fanike apa paseri apa panonzi pachiromi panogezera varume nevamai pazasi pacho pane makarwe aripo, asi haasati hawo abata vanhu, vanongobata zvakaita mbudzi nenguruve padzinouya dzichimwa mvura. Pane kuti munhu asofa, hapana munhu ati ambobatwa nemakarwe acho ipapa. Ino tiri kuona vanhu vari kudzika vari kumashure kwenyu uko varatidza kuti vane masaga, tingati ndo mabhero embatya here kana kuti? Masaga aya anogona kunge varitoya nebhinzi vachitengesa bhinzi, madhumbe, kana ari mabhero futi. Panotobuda nezvinhu zvakawanda ipapa. Saka tingati isusu zvinhu zvisiri pamutemo zvinongoitwa futi munzvimbo dzakasiyana siyana, mapoints akasiyana siyana. Ndizvo chaizvo. Oho. Aiwa, tinotenda zvikuru nenguva yamatipa. Aiwa, nemiwo maita basa. Mamunzwa akamupurisa ari kudanidzira hanzi akutenderwe picture kunoku, picture yajamba bhodha. Ndinofunga kainhau yekuti mavakirwo akaitwa kamahofisi avo edzimba dzedhaga ndo aona kuti aiwa zvikazobuda papicture hazvingabude zvakanaka. Muri kubva kuhama here kana kuti munotoona nebhizinesi yenyu ramuri uyezve pane kuti shungurudzwa kwamunoita here kana muchinge mauya divi rinei? Aiwa, hatina. Munofamba yenyu zvakanaka. Saizvozvo muri kubva kubhizinesi here kana kuti muri kubva kuhama? Kubva kuchipatara kotambira mungozvabva ubatsirwa ikoko. Okay, wabatsirwa uko.
Mwanai? Musikana. Oh, makorokoto. Aiwa, makorokoto. Nditouchira because ndakutotaimira. Wakutaimira shuwa ngwasha muombe. Kubva kwawatambira. Handiti ka. Aiwa, zvakanaka chose. Zvakatonaka. Ndinotenda maita zvenyu. Aiwa, tinotenda nemi. All right. Mashoko enyu. Ndinotenda. Drewmas Media taking you to another level. Apa panonyanya kuyambuka zvinhu zvakadai munondibatsira mama zvakadai semabhero koita kana zvidziyo zvekushandisa ngawe maplates mapoto nezvimwe zvakangodaro daro ndozvinoyambuka kana mabhero ebhutsu masipo nemagroceries chaiyo anobva kuMozambique kwaanotengeswa akachipa. Saka anditi panhau dzezvinhu zvakaita semabhero pane percentage inodikanwa nenyika ndizvo? Ndizvo. Kazhinji pacho kunzira dzavanotoyambuka nadzo idzodzo hapana chinozombosara panyika because pane pasina kana zimura. Zvinhu zvaurubvira kungotora chipinda munyika nyikawo hapana mari yainombosara nayo. Haina kana benefit. Saka apa sekuona kwenyu kuti dambudziko iro rigadziriswe chii chinofanirwa kuitwa? Sekuona kwedu isusu hurumende kana dai yanga yatogona nebhizi haipari ipapa vaitogona kuisa kana kaborder post kana vakomana vezimura vanongouya uchidai kuitira kuti isarowo nemari. Pari bhizi zvekuti vanhu vanotobva kuna Harare zvekuya kunokrosera nepanapa wachipinda mumabhazi anotongonanga Harare straight. Pari bhizi zvekuti pazuva panodarika vanhu ndofunga more than 100 chaiwo vanokrosa kuenda kuMozambique asi hapana chekubenefita nyika ba. Asi hazvo zvakada kuti omei futi kuti paite marist kuti because macrossing points acho akawandisa ariwo kuno kuko. Kutaura kuti vanhu vanongobira pese pese. Zvichireva kuti kana ipapa pakanzi paiswa restriction kumwe kunobva kwavhurika futi. Saka chiri chakutoitika ndechekuti rwizi rwese makadi yenyu ndiri nani chose rwizi rwese runenge rwakutoda restriction taking you to another level. Ndiri Mozambique. Ndinonzi Peter. Okay. Kurarama kwatinoita tinondojidzana neZimbabwe neMozambique kwatinogara uko. Hatina neproblem tinongoenda tichitengawo zvinhu kuZimbabwe. WeZimbabwe wacho vachingotengawo zvinhu zvavanodawo kuMozambique. Undi. Pana maproblems here amunosangana nawo saizvizvi taura mune zvinhu zvenyu mauya kuZimbabwe hapana here zvamunozonetswa kana nemapurisa kana?
ya zvinomboitika ndezvekuti pamwe kana waonikidzwa unazvo unogona kubva watorerwa. Alright. Asi weMozambique mapurisa eMozambique anondobvisawo kamari kanonzi keyoneko kubira pabhodha. Okay. Uchingoenda nemutoro wako. Alright. Wokuti unodeclare something kupolisi kuitira kuti usanetswe. Nokuti pabhodha Alright. ndizvozvo. Ayo, pakanaka. Inonzi Pedzi Sorina. Tinorarama tichidzidzana nekuZimbabwe neMozambique. Tichibatsiridzana. Kana wada kubatsirwa tichivabatsira kuwabidza kunoku. Sisi toda kutodzoka futi kuenda kumba kwedu. Munogara kure zvakadini pana? Toti 5 to 6 kilometers. Alright. Kusvika kuDoro. Okay. Saka imwe munenge mahaiwa kutakura. But saizvozvizvi mune mabhadhara mari, munobhadharisa mari. Tinongowirirana pamutoro kuti zvinorema sei. But unotambirawo mamari. Tinongotanga kuma5 uko tichikwidza. Bada mukware here tinokuwara asi tinonga tokubatsirana mani. Tinokubatsirana makomo ayo. Noti kana tikadzoka kumba mudzimai tadaiso sipo tauya nadzo tatenga Zimbabwe. Tatobatsirikana. Alright. Ose ipapa pakuya kwamaita muchisvitsawa mobva matowanawo chamunotakurawo back home. Varadzoka. No. Pakanaka. Saipapa chii chamakatakura ichi? Zvakangosiyana-siyana. Magrocery here kuti imbatya? Imbatya. Alright. Aiwa, tinotenda mukoma. Aiwa. Yes. Ndiyo kanhau yatinayo kamhuri yeZimbabwe yatinoedza kutaura kakuti vanhu nyika mbiri dzeZimbabwe neMozambique tine bhodha. Mukatarisa bhodha iro riri harisi kuno kunyanga chete. Mukaenda Mount Darwin munoona pane Mukumbura River. Chasiyana manje ndechekuti kuno kuinenge yagairezi. Uchibva nekumukumbura ukangopinda muMozambique unobva wapinda patown inonzi Majamento. Ameno kuti inoyazopronounzwa ichiti chii asi ndongozva kuti kunonzi kuMajamento. Naizvozvo kuno kwatiri gairezi river tichiyambuka. Mukarangarira history yegairezi ndofunga munotondera nekuti vakawanda vari munezvepolitics ndopa vakayambuka nazvo. Rwizi rwavakayambuka vachipinda muMozambique iri nguva yehondo vachidzoka vakurwisa mbambo dzemuvengi. Saka rwizi runonzi gairezi rune nhoroondo. Ende zvakareka zvinobva zvatipa mazita makuru akaita sana Rekaita Ngwena. Ndio rwizi rwacho irwo rwaitaurwa nana Mugabe vachiyambuka vachidii. Nhasi uno hondo hakuchisina. Asi still kudyidzana ikoko kuchiripo. Ndinoziva hangu kuti kutaura kwandiri kuita veZimura munenge muchitiko yari kutaura zvokupenga kauye nekuti munenge muchida tumari twenyu, asi handisiri nda kurambidzai kugadha rwizi rwenyu kana muchinge muchikwanisa. Asi semaonero ataita isusu rwizi urwu rwakakura ende mapoints anoyambukwa nawo akawandisa zvokutoti manpower yenyu munotosiya kana bhodha rese riLimpopo riya moya mozara murwizi kuzovhara nekuti zvinhu zvinenge zvichingobuda zvichipinda zvichibuda. Ndokuti vavakidzani ndo zvatambotaura zvakare semanzwiro amaita namukoma vapedzisira kubva panapa vachitaura kuti aiwa kana tatoya kuno kuti akutenga mafuta tadzokera tinodzokerawo tine mafuta patinouya tinobatsira vanhu munati chimahwindi majega kando zvavari kuita vari kujega zvinhu vachiunza kunoko asi zvinovayamura. Zvasiyana nezvekuti town Copacabana kunoko hakuna nekuti nzira yacho haiyambukike nedzimotokari. Ndofunga isusu tatongosvikomirawo zvakare kwakapera rwizi gairezi tichionawo kanzvimbo yeZimbabwe neMozambique. Mukatarisa gomo rese iri ramuri kuona iri yatori nyika yeMozambique. Ndozvatangotiwo aiwa kasi vanhu vasvika munzvimbo hatingadzokeka tisina kukupai nhau yezviri kuitikawo muzvakatikomberedza munzvimbo dzakatikomberedza. Iyi ndiyo nhau yatangoti titange takupai, asi kune nhau iri kupisa zvikuru kunzvimbo ino yemunhu anonzi
torwa ropa kusvikira afa. Tarisirai muzuva ramangwana tichange tichikupai nhau idzodzo. Uyezve tinonzwa kuti kune vamwe vanhu vakatombotorwa ropa irori asi vakararama. Tikakwanisa kuvawana muchaona tichivaunza mune zvimwe zvirongwa. Panhau iyoyi zvakare tiri kunzwa nhau dzehuori kuti hwakawandisa. Amenoti tichanzwa nekubuda kwemaresults atingakasike kutaura tisina umboo hwehuori. Sezvamuri kuona apa pamufananidzo, avo varume vaviri vari kukrosa, vari kushandisa pakaiswa miti kutobuda kwavari kuita muZimbabwe vatova muMozambique. Nzvimbo iyi yamuri kuona ndokuratidza kubatana kwakaita Zimbabwe neMozambique. Haisi distance kana kuti pane mabharia ekuti ungati ndazoona zvakati zvaratidza ndabuda muZimbabwe ndamuMozambique, kwete. Ende zvinotonzi vacho vemuMozambique chikafu chavanopiwa, ndofunga maona patakuratidzai flag iya ndo kempi yemapurisa. Vanotonzi pavanopiwa chikafu chavo vanotoshandisa rodhi yemuZimbabwe kuti vakwanise kuenda kukempi yavo iyoyi yatanga tichikuratidzai. Sezvamuri kuona vadzoka muZimbabwe. Zvasiyana nekuya kuSouth Africa muchiyambuka rwizi Limpopo pamunoona mabhariers akasiyana siyana zvichiratidza kuti mayambuka apa madai apa it's that easy. Naizvozvo munoziva zvinoitika kana nyika dzakabatana saizvozvo. Vagari vemuZimbabwe vanenge vachiroora kuMozambique, vagari veMozambique zvakare vachiroora muZimbabwe. Panopedzisira pane mamarriages anenge achiitika panyika mbiri, zvichireva izvo kuti kunyange zvazvo uri muganhu wenyika asi ipapa mukayambuka zvakare muganhu munotoona vanhu vachitaura shona. Uyezve pane nhau imwe yatanzwawo zvakare inoitika mumabhodha kudai so, nekuti dzimwe nguva vamwe vanenge vaine zvitupa zvekuMozambique agova zvakare nechitupa chemuZimbabwe. Vamwe zvichireva kuti anenge aine dual citizenship. Kana kwakadai anongojambira uku, kana kwadai anongojambira uku, zvichitsvaga nekuti zvichienderana nekuti kuri kupisa nguva iyoyo ndekupi. Ndo imwe yenhau yadzatati tingopanana hedu kuti muziveka kuti aiwa kana vanhu vachida kuenda kuMozambique musatarisire kuti pachakwirwa chitima, pachakwirwa ndege. Aiwa, zvitori nyore, as easy as 1 2 3. Chikwasha nogara kuMozambique. Vana vedu vanodzidza kuno, zvigayo tinogaisa kuno chipatara tinenge tichiuya kuno. Kokutenga magroceries munotenga kupi? Tinotenga kuno zvese. Kotonzwa kuti Mozambique zvinhu zvakachipa wani? Kunenge kuri kure. Kure. All right. Saka mune chitupa chekuMozambique? All right. Aiwa, maita basa? Zvakanaka. Mindime yani? Ini ndonzi Andrew neshamba. Obrigado. Moçambique com Zimbábue estamos a viver bem. Costumamos ir comprar coisas lá no Zimbábue e os que do Zimbábue costumam ir comprar também lá em Moçambique. Estamos a viver bem. Não temos problema. Nós estamos a sair em Moçambique e ajudar as pessoas a sair de Zimbábue para Moçambique. Nós estamos a ajudar a carregar bagagem para ir aonde? Em Zimbábue. Mavanzwa kavanhu vataura
vataura zvavanofunga. Vamwe vataurawo kuti kudivi reZimbabwe hakuna problem, kudivi reMozambique zvitupa, ukafamba usina chitupa unonyura, asi kana wafamba usina chitupa gadzira kutonyora. Uyezve mapurisa zvakare tanzwa kuti uchipinda muMozambique unofana kutombokanda makandinzwani ameno kuti zvinenge zvichifamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, naizvozvo ngatisanganei kamwe nezvimwe zvirongwa zvatichange tichikupai. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.